mazuvano kune mishonga kwete mishonga yekudya iya yakaipa kune inonzi makeup kit chikasha chedora chine makara 21 chamunoti mukada kana ari mutema anongoti anongo wa black woman chete achibva kunogeza 15 minutes anenge amurungu anenge anika brush akati kwenje kwenje akati kalianda mbwe mbwe ndika mbwe mbwe Face him, Kaja, if any kunga brother Peter or Panapa. Sorry, Pana brother Peter, Mcherichetu. Okutia, Mutti Macadico, Koma Peter, which I have also known in my Nigiri. Also, Namasa, Mukta, very sorry. Me, ah, Mukazi, Kumeso, Mukazi, Ihuro. My sins were more fundis, Vechi Dara. Quite a Darapa age, Darapa Funga. My fundis, Wamazuan, Kanufana Kuakanoka, Mukazi, Kakatu, ah. Kana kumeso kwakati oh kanorova makeup kachi kana kakada kugera tsie kachita dzikunyoresa nepenzura apana kure dzo kuti vari mazuva ano kwete paunofamba pese nezvima tennis zvavo vachidhonza makumbo kunge vari kutamba Jerusalem mambende saka muchizojokora tune mazuva tine makumbo akanzi ngi maimfundisa vanoti umwe musi uchichena uchigadzira kumeso bvudzoro kuti ah kwete mufundisi kuti maimfundisa vakadarika apa vanhu vanoti dzingai mbudzi voti dzikupa kuti vari maimfundisi kunhu wachigotora iwo murume wanai ah dzigae chadzinoziva mwari muri itarisai mukadzi uyu ndo musoro wamaimfundisi ane murume kokumeso kunge katsoko kari kubachibage chemubhunu Ndomu huro ere mama mfundisi mulenge ma brother Kwa hizo nzewe zinenge zetsuro Nzewe ze mama mfundisi zinu iso karuku zeni Pozo tu Hae ndese ma hure Komunozo watore rei kana shaka ngora Apa apa manji ndi akuto shinga Pukos ndukona mwa Arukweza kutika ma break out kwa iko kondoka itase iko Kwa iko kondoka Iko kwa msingade ndi kwa chukula kuenda Ni imo mama mfundisi vacho Iwe mfundisi wa mazuwani Kwete kutinyadzisa Kunyanga uri chembere vada kuzo chembere ino chenai Maimfundisi Kunyange mukabva kumba kuri kure Munenga mune butsu mbiri Kune dzekumba kubva nadzo kumba Dzinoiswa motikari Ma munopfeka ma kubuda Unzwa ma vatendi vachiti ah mai nhasi makachena muchingoti thank you Ah nhasi mai makachena thank you Mano gara pachea paya makumba kurwadza mombo bvisa mweza pasi pechea moto maimfundisi musaradi kwete vano wa 1957 angoni kwa chete zvamukita izvo zvokupinza muchivi makeup haidiwe haleluya ah apa ndakuparidza imanje Ndoda kupedza ndichiti mai remekedzai baba baba remekedzai mai rongai pamwe chete